Even amid the intense conflict between Russia and Ukraine, the rate at which Zimbabwe has lost army generals since 2018 during peacetime is alarming. Sanamira mashoko atiri kuona kuti aiwa Mzembi aiwa anobreka silence achitaura nhau aiwa yemamysterious deaths aringosanganikwa nawo nemaarmy generals. Sanamira mashoko abuda nyongwa pana ndoti vasubscribe walike turn on the bell icon. Chipina muzimu ai papa wanyora chiti, shouldn't we be worried about the high attrition rate within our security sector? It raises concerns about our sovereignty and territorial integrity and the general morale of our armed forces. They must be asking themselves the troubling question, who will be next? Chipukuto rudzii chapedza hama kudai, igona rudzii rapedza mauto kudai. Toenda here kugumbwa renyika kana kuti ndezvaishe. Rest in peace Commandos Mondi, a gallant son of Zimbabwe. Vanobva tiri kuona kuti mashoko aya aitaurwa naMzembi atari mashoko ekuti aiwa chiri zvekuti mari ndo vari kutora vanhu vavo here, kana kuti aiwa tavafanira kutomboenda kutogona kubvunza vana gombo tobvunza kuti zvii zviri kunyatsoitika. Noda kuti aiwa this is alarming. Aiwa kufa kwavari kuita uku kunyatsoratidza kuti aiwa pane zvinhu zvakaplaniwa, pane zvinhu zviri kuitika underway, pane zvinhu zviri kuitika vanhu zvavasiri kuziva. Zvatikuona kuti Mzembi ari kuexposa allegations ari kuitika ekuti aiwa these army generals they are being assassinated, kuti aiwa amongoziva VP Joinga kuti maallies ake ese arowe pasi, kuti kunyange akada kuplana anything aiwa chinoshayiwa simba. Mashoko ari kubuda panapa achiexposwa naWalter Mzembi achizama kuda kuwana green light kuda kunyatskunzwisisa kuti zvii zviri kunyatsokuitika. Muna kuexposa kwaari kuita uko aiwa toza kuti kunotobata vamwe kuti aiwa akuda kukurisa musoro. Putudza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa pina comment section medu. Subscribe or like and turn on the bell icon.